Evangelist. Tera ndishumire kubva kubhuku Esther, Esther chapter 6. Esther chapter 6 from verse 1. That night the king could not sleep. So one was commanded to bring the books of records of the chronicles, that they would be read before the king. And it was found written that Mordecai had told of Bigat and Teresh, two of the king eunuchs, the doorkeepers, who sought to lay their hands on King Ahasuerus. Then the king said, what honor or dignity was bestowed on Mordecai for this? And his servants who attended him said, nothing has been done for him. Father, we thank you for such a time to your word. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Shoko parinoti, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Now we mirira in a time frame according to the mind of men. Why? You need to wait upon the Lord in patience. And it has a kunga, it's an insult, and as a kunga, as this is a mirira. So by nature, the time. Why? Because time and seasons zilipo to control things on earth. So komuno ano operate mu time. Saka muno pa ano utuka pamsoro pe kumirira. Zvinhu zvaanogona kugamuchira akafarira nokuti mufundisi wataura zviri mushoko. But there will come a time yekuti kumirira kwacho kunorema. Ameno kana ndiri riu pari vandiri kushumira. Pane nguva yekuti ukanzaiwa mirira zvinoita unogona kumira. But as time moves on, unatozonandamira but nguva yapera. So the time is challenge mukurarama, time is challenge muma plans atenge takaronga. So pano pandaverenga pane nauye murume unonzi Mordecai. Mordecai wakaita chinhu chakanaka. Why? Paiva nemurume wanzi Bigat and Teresh. Vanga vari machikunda amambo, the servants of the king, vaiseva mambo. Saka vakaronga to assassinate the king. Mordecai paakazvinzwa akaenda kunotaurira mambo kuti pane varume vari kuronga kukupfudza. Mambo ndokubva vatsvaka nyaya iyi vakaiverifya, vakaona kuti ndezvechokwadi kuti kune varume varikuda kumukira mambo kuti vamuuraye. Ndokubva record iyo yanyorwa namambo mumarecords eumambo hwake kuti negore rakati pamazuva akati kune vaida kundimukira vachida kundiuraya, asi pane murume wakandisevha wakandiudza their plan. Dikararama, zvakangonyorwa bedzi, and there was no reward offered to Mordecai. Pachinhu chakanaka kudaro. Ndinofara uye ndinotenda nese tinozvinzwisisa kuti shoko rinoti chaunodyara ndochaunokohwa. Mordecai wakadyara upenyu kuna mambo nekuda kwekuti dai asina kutaurira mambo vaiurawa. So paakavataurira, he saved the king's life. But iye pachake he remained a man alikugara pa gate ramambo. He was a gatekeeper or a gateman. Aita chinhu chakanaka, there was no promotion to him. Aita chinhu chakanaka, society yese ili kutofambisa nyaya kuti this guy yakatengesa ningi na ningi aifunza zvake zvichaita mushonai arikuramba achingogadzikwa pa gate. So wakagara pa gate as a gateman for a long time. As Bible noti mumwe musi on another day, the king could not sleep. Mambo wakashaiwa hope. Ndokubva vati nhasi handisikuwa na hope varume. Ndipeiwo mabhuku eumambo ndimboerenga ndichida ndichivarairwa ndichiverenga marecords eumambo. Zvanzi vakabva vavhura bhuku ravo ndokubva vasvikirana nepane nyaya yemurume unonzi Mordecai ane chakanaka chaakaita but asina reward yaakaitirwa. Mambo averenga nyaya iyi ndokubva ashedza vanhu vaive within the court, the premises, kuti naimi murume anonzi Mordecai gore rakati akaitira zvakanaka izvi akaitirwawo chii ona zvikanzi hapana chaakaitirwa. Mambo ndokubva vati handisi kuzosimuka pano pachigaro tisina kuona kuti zvaMordecai zvaitwawo zvakanaka here.
nokuti wakadiitira chinhu chakanaka. Handizivi kuti panga patora time yakadii, nguva yakareba sei kuti mamwe vazofunga kurangarira Modhekai. Pazvinotaridza kuti pakatooneka nguva yekuti he remained a gate man while still a great destiny and honor. Pazvichiita sekunge upenyu hwake hwatoparara, nangu akaita zvakanaka but hapana chinodzoka chakanaka kwaari. Regantaura ndichidai so. Kana une zvakanaka zvawakadyara, shoko parinoti chaunodyara ndochaunokohwa. It simply means kana usati wachikohwa une guarantee yelife, nokuti Mwari ari faithful. Haungasvike mukufa usina kukohwa. Kana rati chaunodyara unokohwa, zvira kuti as long usati wawana goho racho, you must still have trust and faith in God. Why? Nokuti Mwari vanokuchengeta kusvika musi wazadzikiswa. It shall come to pass kuti you will enjoy life nekuda kwokuti une zvakanaka zvawakadyara zvawakaita kuna Mwari. So Modhekai remained a gate man. Let me go to David. David wakazodzwa naSamuel, but after being anointed to rule, to become a king, haana kubva ipapo akananga mupalasi. Bible rinoti wakadzokera futi kumakwai. And the time yakaenda David kunofight against Goliath, he was already anointed to rule. But wakatumika kumba kwao, baba wake wakamutuma nechingwa kuti enda unopa wakoma wako udzeke neripoti yakuti hondo yakamira sei. He was anointed but aitumika. He was anointed but he was still respectful. Asati aenda pa position yaari anointed to do, but chinhu chiri maari ndechekuti anoramba ari mwana ane obedience, anotumika despite the grace dzadururwa pamusoro pake. So time yekumirira inotoda kuti munhu amirire Mwari ari muna Mwari. Kana ndichiti kumirira Mwari uri muna Mwari, ndikureva kuti you wait upon the Lord in the word of God. Nokuti iye Mwari wacho ndiye shoko rake. Kureva kuti unenge wakamira mushoko rake, une kutenda, wakamirira zvaachakuitira. So Modhekai akagara kaperiod katime kekuti akaita zvakanaka kuseva life yamambo, but hana ona yakaitirwa. Until this day, Bible rati mambo hana kurara. Sei mambo asiri kurara. Mwari vane programming ne timing yao. Vanotaura vanoti God's time is the best, and it is true. Why? Nokuti chiri kuitika pano mangwana acho kuseni kune murume akavaka magalos pekuurayira Modhekai. Ari kuuya kuzoda kukumbira signature yamambo kuti auraye Modhekai. Saka Hamani paakamukira mangwanani achida kundopiwa honor, permission yekuti auraye Modhekai, akasvika mambo vaine plan to promote the guy. Haisi coincidence. That's the timing of God. Haisi coincidence kuti day raari kuda kuurawa, no day of promotion. Uchazvoona kuti uyu paanomukira mangwanani kuti anotaura namambo kuti ndikuda wamusoro waModhekai ndakavaka pekumuurayira, anosvika mambo vachiti this guy must be promoted. Pane chakanaka chinofanirwa kuitika muupenyu hwake. So kuna akamukira mangwanani achida kundopiwa signature, permission to kill Modhekai. Nyangu akamukira, it was too late. Nokuti the king haana kunge arara musi wacho. So munhu anomukira mangwanani haapite munhu asina kurara zuva racho nokuti agara akamuka. So the enemy came too late. The king was already planning to promote Modhekai. Uya ari kuuya kuzouraya, nyangu amukira kuseni, it's too late. Which means kana wakaipa akaronga zvinhu zvake, he is always late paplani ya Mwari yekukusimudzira. The previous night, the king did not sleep. Mamba hana kurara. Chirikuvatatisa kurara chii? Vari kungoshaya hope. Ndobva vati ndipeiwo mabhuku ndimboverenga marecords eumambo hwangu. Ndokuona pakanzi Modhekai saved the life of the king. I'll show you something. Let's book one. Mambo vakapiwa book, just a short picture Bible. Zvandi ndokubva vavhura. Pavakavhura ndopavakasvikoona pakanyorwa pachinzi Modhekai wakaita zvakanaka kwamuri, akasevha upenyu hwenyu. Bhuku rakakura rine mapeji akawanda.
the whole night. Unepejera urongora kutadza kuverenga nekukura kwebhuku. But chakaitika nekuti mambo pavakavhura bhuku vakabva vasvikirana nepane nyaya ine chekuita naModhekai. Nyangwe bhuku rakakura, but pane nyaya yepromotion yako hapapotseki. Modhekai ari kuda kuurawa mangwanani. Mambo pavangovhura bhuku ndokubva vananga pane nhau yemurume arikuda kuurayiwa. Kureva kuti mambo havana kutora page 1. Nanzi vakatora bhuku asi ndokubva vavhura vakasvika pane chekuita naModhekai. Haisi coincidence kuti vasvikire panhau yaModhekai, nokuti munyika imwe already there is an enemy after Modhekai's head. Let me show you something. Whether you like it or not, you believe it or not, you have got enemies. Unogona kuita naro kuti vanondivengera ine kushaya kwese, kushaya kunovengesa. Unogona kudetsera kuti nekushoma tandinato, tushoma tunovengesa. Kushayiwa kunovengesa, kuzowana tushoma kunovengesa, kuwana zvakawanda kunovengesa futi. Hapana stage iri safe. Sachiona vanhu vanoroya tucheche, kasina zvakaita, kasina zvakanoziva, kanourawa. Panoroyiwa vakomana, vasikana, majaha, mhandara, kunoroyiwa futi chembere. Hakuna stage iri safe in life. Safety yako iri mukutrasta muna Mwari angakuchengete. So, pana ari kumukira mangwanani achida musoro wa Modhekai. Pana ari after wako upenyu, kwete kuti iye ndiye akazvironga, but there is a demon, there is a spirit inoteka munhu kutanzwa kuti iwewe zvako handifanirwe kuita. So pana akamukira mangwanani omuzamani akatopedza kuvaka the gallows. I will show you this picture. Modhekai haana kufighta the building of the gallows. Why? Modhekai was a man of influence, was a man of resources. He had money. Do you know how hard it is to fight somebody are financially stable and ane resources? Fight a moon and resources and influence kunonetsa. He controls media. Anoenda kunewspaper akanonyora dzimwe nyaya against your life. Anokurongera tunyaya kumacourts dziri against your dzinokutsikirira. Munhu ane mari ari influence saka uchiona anonetsa kuendesa kujeri. Why? Nokuti mumasystems ese ane influence. So Modhekai was a man of influence. He had money and a position for ranking in kingdom yamambo yoyi anga ane higher rank. But ari kufighta a man, an ordinary gateman. But this gateman not Modhekai as ordinary in the spirit. He is a Jew. He worships the God of Israel. So and this level to know fight and influence the resources, the connections are getting. But later to from sort of power is when you worship him. Mukuru kuna matamari kuno kupa blessing, favor, protection. Kudarika marisha inga kuite. Sawana ni mudira atakadarika eko viti. We lost a lot of rich guys, people of influence, well connected, but life is a gift from God. Safety and security. So Modhekai was a man of influence. He had resources. Agawaka the gallows. Agato announce kuti apa. Lopa nichauraira munhu wangu. Munhu ari kutaridza ari kumuona ari gateman, but in the spirit is the general. So murume wefavor yake ndekuti haende kuna mambo. Iye gateman haabve pagate. Haamboenda kuna mambo kuti mambo ndakakuitirai zvakanaka, pane vanoda kundiuraya. Zvinongonzi mambo vakavhura bhuku kuti chakadefenda Modhekai ibhuku. Bhuku rinogona kukudefenda iwewe is the word of God. Mamwe mabhuku ese anogona kukunyudza akakurasisa. Nokuti une mabhuku awakaita wakanzi wakafoira ukakundikana. But chinonzi kunamata manje hatisi cheshasha, ndechemunhu anotenda. Wese anonamata anonzi mudzidzi. Go and make disciples. Kuti endai munovaita vadzidzi. Kuti hapana anoita graduate, munhu wese anenge achingodzidza. The journey yekunamata you'll be learning.
So the book that can defend you is the word of God. Social media anyway. Book defend the life yako is when you trust in his word. Mordecai anakwenda kuna mambo kuti mambo ndada kuurawa oleza mukaitendwa nile unyasha fefa kuzodi. That last night mambo anakulala wakati ndipei buku rangu pavakavhura bhuku ndokubvavaona pakanyorwa zvaMordecai. Sei ndichiti unogona kukunda through the book. Denga zvarinoita kana richidhila nemacases nemaissues ako haritangira tarisa nyaya yako, rinova ratangira tarisa kuita kwako maringe zviri mubhuku rake. Kana usina kuninzwa ngatipatsimbire ndopane mari dzeyosefa pa. Denga dai ratarisa nhamo yako responda dai yangu yakapera. Chinoita ndisapere chimwe ariko ndichichema kwaari. He sees us through the book, through his word. And we all know that Jesus is the word of God. In the beginning was the word was with God, and the word became flesh and dwelt among us, which means Jesus' other name is the word. And the word of God is the Bible. So Mwari wakada kutilani nyaya yako, wachema waumbuka pasio zruela pasio zvakandiomera. Mwari waikuzo responda direct to you. Get this teaching. Vano responda through his word to reach out unto you. He sees what you do according to his word. Wakatarisa muno vanofana kuti vakaona wopakanzi blessed is the hand that gives. Waona kuti nyango uri kuchema nenhamo, you are a giver, which means your name has been found in the book of promotion. Kana usina kunzwa chokoro remushi. I love to teach people why, because ukasadzidza Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Unogona kufira muprayer uchichema uchidii uchiti Mwari wacho aone hana tsitsere. Prayer is master key. Prayer is one of the keys. The other key, you must get knowledge and apply knowledge. Kusaziva kuri dangerous. Misodzi haisubstitute ignorance. I love examples inzwe futi. Ukaenda kukoti uchipiwa mhosva uchipomerwa kunzi une mwana wawakarepa. Munobvuma here baba kuti makarepa mwana uyu. Obva watanga kuchema uchizvinovera pasi. Major hati mazviona hama dzangu achema mudhara wenyaya yapera. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda evidence. Umboho. Without evidence, you are still guilty, even in tears. So, action yako, the lifestyle yako, all part of the answer. And I'll give you a script. Matthew chapter 6, verse 6. You know, when you pray, kanama kunyengetera, pindai pakawanda in the closet, movara door. The God who sees what you do will reward you. So the reward is connected to what you do, not your tears or what you are looking for. Sandikini nofana kuita Bible. Irekere kuwa surprise. Nokuti vazhinji vedu tachema. I'm sure I need my batteries. Get pull some. This one. I hadn't got it. Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do will reward you. So the reward is connected to what you do, not to tears. Utaanda chema but Mwari hasi kundidzwa hama dzangu ndachema. But ndanya yangu isinganzwike. Ndosaka Mwari vati ndishumire muupenyu hwako. Ava respond kumisodzi nesituation. Ukazoona vauya kumisodzi nesituation, vanotanga vaona. Vanoti kudii kuna Moses. Enda unoburitsa vanhu vangu munhapa. Nokuti ndanzwa kuchema kwavo. Uye ndarangarira sungano yandakaita naAbrahama. Kureva kuti Mwari anzwa kuchema kwavana veIsraeri. It was not enough to take them out. Chichakazova a benchmark yekuti Mwari avaburitse. Zvanzi ndanzwa kuchema kwavo. Uye ndarangarira sungano yandakaita naAbrahama. So there was a covenant all written down. So the tears yakareminder Mwari the covenant. Krati Mwari hana kuti vanhu vachema, I want to take them out. Akati nyangwe vachema, what will move me to take them out? I have remembered the covenant I write down with Abraham.
So tears are not enough. Ichocho chibati chinobohwa chinorwadza, but tears are not enough. Kuchema kuti Mwari here, Mwari here. Kana kuti munoti Mwari azive here, anoziva. Anotoziva kuti auzive. Saka akatonyora kuti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Situation dzedu idzi hadzina kukura kuti Mwari atadze kutibatsira. Kana kuti akaomerwa kana kuti akawandirwa. There is a principle iri missing. Ipi? Principle yekuti vanhu vanofungidzira kuti Mwari anouya waona situation yako, obatikana nayo, oigadzirisa. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rake. I love examples of but let's say you are a member, Mass ambulance. You don't subscribe to Mari. Wafona kuti uyaenda kwara wazvidzanya chigunwe. Uri kuchitungwiza. Wafona kuti ambulance neno uchipatara zvidzanya chigunwe. You are a member, you don't subscribe to Samari dzako. They will drive ambulance yavo vachitungwiza. Let's say vasvika panonzi pachinhamo pai. Wona mukadzi ane nhumbu ari juu kutobatsirwa, ari kutoumburuka, ari kuchema. Unoziva kuti driver akaita zvetsitsi zvekuti member yedu yakwara chigunwe, but nyaya mai very serious. Obva achikora ambulance, otakura mai aoendesa kuchipatara, anodzingwa basa, iye ane kudzwisisa kwakadaro. Why? Company yaioperate netsitsi inoperate pachimembership kuti unobvisa here. Vakashanda netsitsi vanoita loss. Zvauzichaiyo inodaro. Lese vari kunoviga munhu. Vachiviga munhu obvamuka. Panext pari kuvigwa munhu asina kana COVID. Havati haina chadzoka naro panext avanoingova pai. Unovigwa uri pabonde iroro. Havashande netsitsi. Rinodzoka kusitoro. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rawo. So Mordecai zanzi bhuku rakavhurwa, kwete kuti mambo vakanzwa kuchema kwaMordecai. Nhasi I'm a bit stubborn, ndoda kuti umbomira kuchema. Check what you do. Why does not trigger the reward of the blessing? Tears are not enough. Vazhinji vakaudzwa kuti ukachema so kuna Mwari anoona kuchema kwako. It's not complete. Anoona kuchema kwako maringe zvaunoita mukuchema kwacho. Shoko rangu rinoti those who plant in tears are eating those who plant tears. Tears are not seeds. Jesu akaona mamai vaichema vafirwa nemwana. That's Luke chapter 7. Amai vafirwa nemwana wavo pagedhi re9. Jesu haana kutanga nekumutsa mwana. Akaenda kuna mai vari kuchema ndobva ati mai nyararai. Amai pavakanyarara ndobva akaenda kunomutsa mwana. Toda kuti tione chinhu ichi. Kuchema kwakaita kuti Jesu azive kuti ava ndoamai vacho. But akaitei paakaona vachichema, akavapa vhangeri rekumira kuchema. Kumira kuchema isaini yekuti vanotenda zvichaitwa naJesu. Kumira kuchema yaiva picture yefaith. Why? Nokuti zvinochemedza zvichiripo. Kana vafirwa mwana wavo ari mukofino, ukavati nyararai, vanoti ndonyararirei situation ndiyo iyi. But vapa kunyarara mwana ari mukofino asati amuka, vanorespecta ataura nawo, uye vanoziva ability yake. So kuchema kuri two-sided. Pane kuchema kwekungota, pane kutamba ndomabirire zvinhu. Kogoita kuchema kwekuti uri kuchema hako, but there's a plan, there is knowledge, you know what to do. That's why even Jesu wacho paRazaro akachema. But azota hasiku ari kuchema nokuti hagoni kumutsa Razaro. Kuchema kwaJesu kwakavigwa pakuchema vapenyu vari kudhauta ability yake. Nokuti mashoko ekuti dai manga muri pano hanzvadzi yedu haifa, anoshora kuti mune chinono, kana tichikudai in time munotsika-tsika, uye nyangwe mauya hapana zvamunogona. Mazwi ekuti dai manga muri pano anoshora. Saka chakapa Jesu kuchema kuti vanhu havazive nekuti mandira kuna past tense. I am the same yesterday, today and forever. Zvamaindita nezuro ndikasauya, ndikatouya nhasi, yamaita nezuro inoitika futi nhasi. He is the same yesterday, today and forever.
Saka atenderwe kuti dai manga muri pano. Why? Because he is the same. So chaichema anga asingacheme Lazaro. Aichema vacho vafirwa level yekuziva kwawo. Chinochemedza Mwari kusaziva kwemunhu. Ability nenyasha dziri kuna Mwari. One day that's 2014. Pandaenda kuVIT tichita driving izvi. First pandakatanga ndakapasa the 4th time. 3 times pandaifoira pane chinhu wani chasina kuti ndashandisa. Une option yekuti ukaona kuti uri kurivhesa haukwanise kupinda, unosumudza ruoko wopiwa option yekuita restart. Ameno kana pana nokuzwisisa. Option iyo chakaita nditadze kuishandisa kupanika. Kupanika kunoita kuti utadze kuziva mamwe ma-advantages. So, zvekuti web driving school akatanga kuzondiona ndanzi ndakundikana. Akandibvunza kuti wakundikana papi? Ndazviona ndakurivhesa kuti handipinde pandamanikidzira. Zvikanzi ingawani kune option yekuti ukaona kuti haupinde unosumudza ruoko wopiwa option to restart. Wadi kushandisa mukana iwoyo. Akati abeno zvangondibatawo. Zvoreva kuti ndandisiri dofo pakudhiraivha, ndiri dofo pakushandisa mikana. Hapana ndinzwa. Tsitsi dzaMwari hadzisi pakuti ukachema wouya woita zvinhu, ukaita munamato kwawari wouya woita zvinhu. Let me give you this statement. Mwari havapindure munamato nokuti munhu anamata. Mwari vanopindura munamato wemunhu anonamata kana anamata. Sanda kupa difference. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, munamato kutaura kuna Mwari, kuna Mwari. So Mwari havapindure munamato nokuti munhu anamata. Why? Because chero munhu anogona kunamatawo zvaoma. Saka Mwari vanopindura munamato wemunhu anonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. So ukazotaura kuna Mwari zvaunoda kuitirwa, unenge wakatsikwa paplatform yezvaunoita. Modhekai anawerekana apromotwa asimudzirwa. Zvanzi mambo vakati ndipeiwo mabhuku eumambo hwangu. Pavakavhura mabhuku avakoronike vakatarisa marekodzi eumambo, vakaona Modhekai zvakanaka zvaakaita. Vakati murume uyu akaitirwei? Kuda kuti Modhekai haasi kupromotwa nokuti ane chichemo, ari kupromotwa nyangwe paine challenge nekuda kwezvakanaka zvaakaita. So respond yaMwari yakarigwa mune zvaunoita kudarika zvaunoitwa. My enemies akakuwanira vanhu vakakudzvanyirira kana wakachema, Mwari haambouya kusaidi kwako nokuti wakawandirwa nevakakumaka. Anotanga acheka kuti iwe uri kusaidi kwake here. I'm sorry and I'll repeat. Ukawandirwa nevanokuvenga vakakumaka vanokuita rafu, wabva wapfugama kuti Mwari ndirangarirei, vavengi vangu vakawanisa. Mwari hati saka ndakuya kusaidi kwako wawandirwa. Anotanga atarisa kuti nyangwe wawandirwa, iwe wagara uri kusaidi kwake. Saka kana munamato uri dangerous, ndekuti Mwari simukai, vavengi vaparare. Kanga Mwari paanosimuka achida kuparadza vavengi, anotanga atarisa kuti wewe uri kusaidi kwani, ungangodaro uri mumwoyo vengi vacho. Why? Because kunonzi kuvenga iye kusaita zvaanotaura. So respond yaMwari pasituation yako, haisi pamisotsi. Dai Mwari airespekta misotsi zvokuti akangoda munhu achema ademba kwaari anogadzirisa, dai Africa iri nani. As a continent, we cry a lot. Why? Because tinotoberekwa zvakadzanya. WaAfrica unyanyoda kutidzwa kuita prayer, nhamo inokuisa pakona, unochema wega. Kune vatatodzidzwa kuti kana zvaoma unodai, isu takatoberekwa mune zvakaoma. Tinotoziva. Ndakamboenda kuholiday kumushawo. Pane vafana vandakaona soti vanatudiki. Vana itoto vamene tiri kumagrade 3 or 4. Anagogo epamusha ipapo vakaenda kutaura unoita something. Wetinoswara tichichaira pamba kubika kudi. Saka ndaineseka kuti at this age, gee, itsendi rudziya wakapa vafana. Ndikaona kuti nhamo pachayo icollege.
aunyanyoudzwa zvikaoma unogona. Anozazvimwe zvinhu zvanoti zvanikone zvakaoma izvi uri pari nani zvinogoneka nokuti vanozviita type yako but vakaberekwa musystem inenge isiri yako. Ndakaenda kumusha ndikasvika amai vakagara mukitchen ndakangopinda nevana vapfana vakangogara 3 minutes nokubva tobuda. Gogo akati komuti zeya zvikuru zvikanzi kuti wakanyanya chobuda musodzi. Ivo gogo vane 3 hours varimo no misodzi. So ndaimboita pfungwa yekuti ndofunga muchembera akasimba ndikadiscover kuti hakusi kusimba. Mazuva vakatanga kugara kumusha vaitombobudawo misodzi. System yakazova damaged zvokuti kusabuda musodzi hakusi kusimba kukuvara. Aringanzoke pane nyaya yekuresponda through the word. Victory yako imboibvisa pakuitsvaka nematears nemisodzi. Victory yako nesuccess yakavigwa mukuita zvinotaura Mwari. Modhekai haana kuti mambo ndipromotenda nokuitira zvakanaka. Mambo havana kurara. Musi wasina kurara vakati ndipei bhuku. Pavakavhura bhuku ndokubva vaona pakanyorwa zvakaitwa naModhekai. Ndokubva vati I want to promote this guy. So promotion haisi kubva pakuchema-chema kwake. Ane zvaakaita zviri written. So life yako neme yangu zvinorevei. Zvinoreva kuti Mwari pavanoresponda kunyaya yako vakauya vakaona zvakakuomera uri kunetswa uri kutambudzwa vanouya vovhura bhuku rinonzi shoko ravo voona kuti zita rako unhu hwako kuita kwako pane here paanoti zvandakanyora izvi ndo zvinoitwa neuyu. Kana kuti rako zita rikashayikwa karekta yako ikashayikwa mushoko Mwari vanoita sekunge havaoni nhamo yako kana kuinzwa. Imi handi munoziva kuti Adamu akatanga kutsvagwa naMwari iye achiri mugarden, which means he was missing while least he was still present. Adamu haana kutsvagwa nokuti abuda mugarden, aitotsvagirwa yekuda kuburitswa, which means he was missing although he was still in. Zvinoita kuti Mwari vakutsvage iwe uri muchechi vaitoti ari kupi kodai anamata iwe utori mudhikoni muchechi imo. Waibhozi kunamata haisi position netype yechechi, kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka pamwe pacho ungangodaro uchiita zvinotaurwa pachechi penyu kati zvaMwari zvacho usingaita. Kune vanhu vakavaka chechi yavo panzvimbo inonzi Athens. Pauro asvikapo akatoona pakatonyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwe muchechi kwete mubhawa. Kwaya ichitoimba mufundisi achitoparidza vanhu vakabuda pachena kuti Mwari wacho asati akumuziva zvenyu. Pauro akati ndauya kuzokuudzai pamusoro paMwari wamusiri kuziva. Hama dzangu kuchema kuri right but hakusi complete kukubudisa situation yauinayo. Kuchema kuri right hakunoma kuti kune situation dzinorema dzekuti unotombobuda misodzi but haisiri yo key yoyo way out musituation yako. Ukafungidzira kuti Mwari vanomuvhwa nemisodzi imboita karesearch kekuona kuchema kwako nema-answers. Balance the two. Problem yedu ndeyekuti kuAfrica takanyanyotsenwa kurespecta effort than result. Unozoona chiti mukapinda prayer rwa 4 hours i-effort hande kuresult hataure chinhu hakudai. But takatotsenwa kunzi effort ine nyaya. Munhu anenge achibhosa akamira kumberi tarowa 5 days dry fasting. That's effort. And the equal result. We must learn also to balance the two. Crowd kana ku effort kusina ku result kusina ma results akakwana. Takuda kunocheka kuti hatisi kupedza time tiri ku effort here. Respond yaMwari pa situation yemunhu. Haimuvhwe nematears kana kuti kune maenemies awanda kukomberedza. Unofanirwa kunge uri kuside kwaMwari kuti Mwari vane kuside kwako. I will give you a scripture for you to understand. Mutumwa akapinda kuna Joshua. Joshua akatobvunzana nemutumwa. Uri wakwedu here kana kuti weenemy? Iye ari mutumwa waMwari. Mutumwa waMwari haana kuti ndiri kwenyu kana kuti kuenemy. Ati no, ndiri mutumwa wehondo dzaJehovha. Kuti iwe ndiwe unofanirwa kusarudza side rekuenda iwe Joshua. Mwari haasi kusaidi kwako, iwe ndiwe unofanirwa kuenda kusaidi kuna Mwari. Maenemies akakuwandira Mwari hakunzwire tsitsi kuti anokuwadzwa bheka ndimubatsire. Why? Because pamwe pacho uri imwe enemy yake yawandirwa nevamwe.
Ima uzoti muroyi anomboroyiwa ufuti. Azvimuvhe Mwari kuti dzaroyiwa ndoza muroyi ndezvake. Ise mutima kuwadzana mubhora. So ma challenges anokuinda paunochema kuti Mwari ndirangarire. Usati wachema kuti ndirangarire. Shaka kuti iwe uri kusaidi kwake here. So anoresponda through the word, through the book, not through tears. Ukachema ukademba ukadi anotarisa mubhuku rake ona kuti uyu ari kuchema uyu ndewekwedu here, anoita zvekwedu here, anotenda mandiri here. Akaona kuti kwaka huko zvemubhuku ahuite uri kungochema haakwanise kukubatsira. Enda ukive another example. Ndokatese takaona wrestling inonzi yematabos. Ukarohwa zvakanyanya ukachema zvakanyanya mumwe wako haatenderwe kupindira nokuti wanyanyorohwa, haatenderwe kupindira nokuti wakuwadzwa ende wachema. Anotenderwa kupindira kana iwe nyakurohwa waziva zvekuita zvipi. You must get close kune wako. Walk close, haapinde because you are close. Walk close, you must learn to stretch your hand. Uyu paanokurohwa wamupa right to enter. Kuno kuri kuitwa sei? Uri kurohwa, but kuti uchiregera kurohwa mumwe wako apinde unoitwa sei futi? Kurohwa. Kurohwa uko hakurwadze, but kurohwa sei kusingarwadze iwe yakukubvisa mumarwadzo. Saka shoko parinoparidzwa zviripo zvinotorwadza ufunge. The pain part of the gospel, ukainzwisisa kuti ine the gain side of it, hairwadze. Yakati varume vafana kuprograma mind yavo mukunamata tigone kuinspire nezvinoita madzimai. Anonzwa madzimai achiti kubereka kunorwadza. Makambozvinzwa? But havasiye. Funga kwako ende havasingasiye zvinorwadza kudaro. Kuti vakaisa value paresult than pain. Ichokwadi kuti kubereka kunorwadza but mukadzi asiye. Sei akaisa value pamwana kudarika marwadzo. So there is the pain side of everything you desire. Usanyepera kuti kwedu uko kunamatira chete ubva wadzokera zvinobva zvaita. That's a lie. Vhangeri rekutsvaga mamembers rakasiyana nekutsvaga masouls. Vhangeri rekuvaka chechi rakasiyana nerekuvaka vanhu muchechi. Ende wese unoona achibuda chechi achinopinda mune imwe anotakura bhaibheri raishandisa kwaakabva. Kurati ari kungobuda pachena kuti harinyembe but nenharo. Saka rambonzwira musero. The principles are the same. Zvichida pamwe unoda kuudzwa nenzira yakati rerukei but uchiudzwa the same story. Besi dzinoitirwa vana vadiki kuprimary havawanzowanza madigits, vanowanza nyaya. Paiva nemombe 5 munhu akazokumbira 2 kwakasara ngani uri kuchinzwa iri nyaya. Nyaya ndeyemadigits maths. Chinoita unowanze nyaya saizi inoda kuwanzirwa zvisina basa. Zvine basa zvoitwa zvishoma, but kana wakura manje tinowanza zvine basa. Vapfana vafanire kubaiwa ma-injections. Why? Because injection rinorwadza chete kwavari. Kuvanhu vakuru sei vachizvigamuchira rinorapa. So mindset yemufana ndeyekuti rinobaya. Mindset yemunhu akura ndeyekuti rinorapa. Saka uchiona even medically mishonga yevanhu vakuru inosiyana nevana vadiki. Vana vadiki inonaka. Vanomixa with honey with chocolate. Yevanhu vakuru kuvava chete. Hakusi kumakwa. Kuunderstand kuti at your level now you respect the result more than entertainment kana kunakidzwa. So vhangeri raJoshua riri a bit dangerous congregation. Why? Because Joshua akasiyana naMose. Joshua ari kuparidza rekupinda mupromise. Mose ari vhangeri rekubuda muchallenge. But kupinda mupromise zviri different pakudii. Vanhu vaiti vakatadza Mose waenda mugomo woti Mwari musavaparadze vanhu venyu varangarirei. But kana ari Joshua vanhu vakaita nharo aiti varume kana musikane kupinda ini namadhamu nevana toenda. Vanhu vopaona kuti zvinyengerere.
Evangeli rekupinda tsana. Aridi ungoti kubata so. Evangeli rekutsvaga results chatakabvira kuEgypt. Why? Because hakuna chinopowa chakuti kunyika wakabva but hauna life inotaridza Mwari wacho. Yauri manosanga nawo kulanchi wanga vachiseka pane imwe clip yataitaura so. Kuti hazvina kuitwa kuti takaberekwa tisina chinhu tichadzokera tisina. Chakaipa kurarama usina. Because life inonida maresources. Zvokuzvikamfota izvi. Takaya tisina unodzoka une yazvani basa rese. Takaya tisina tinodzoka tisina. Hapana kunzi rarama usina. Inda uchijamba pekurarama. Takaya tisina todzoka tisina. Inda pfungwa amweni yekukodzokera chete. Ende kudzokera kwake tikadzokera izvezvi tikubatire pfuti unoptiza. Haudi. Kurarama unoda kararamiro kana kushukura Mwari haudi. Unotenge munhu ari destined for heaven chete. Result ine nyaya. So respond yaMwari. Mordecai promotion yake kunjengesa rufu paakaitwa akanjengeswa sei. Mambo vakati ndipei bhuku. Bhuku ndobva ravhurwa. Ndobva vananga pane zita raMordecai zvakanaka zvaakaita. Yeti kuna Hamani amukira kuseni ane zvakaipa zvaari kuda kumuitira. So zvakaipa zvaunoda kuitirwa zvinofanirwa kuitwa account ane zvakanaka zvaunoita. Kwete kuti hauna chakanaka chaunoita waitirwa chakaipa kuchema chete kuti Mwari kuonei weshe unondikuwadza unokuwara. I'm here to warn you and to empower you. Unokuwara zvishua. Tsitsi dzaMwari hadzina kuigwa pakuti wachema stereki wamukirwa stereki. Uri kusaidi kwake. Bhuku parakavhurwa zvakaona pakanyorwa kuti Mordecai ane zvakanaka zvaakaita anodeserve promotion. Hamani achimukira mangwanani, he was too late because the book was already opened. So bhuku rinodefenda life yako manje is the word of God. Rinokudefenda sei not by reading, by applying what it says. Namo painouya chida kukuataka uchichema kuti Mwari ndinokuwara zvina kumira mushi. Mwari vanovhura bhuku rawo woona zviga makurikuza vakataura nodzidzisa munhu munhamo. Wotarisa iwewe woona kuti inge unotoita zviri mushoko rake. So havatendere kuti chikuatake. Why? Because zvaunoita zvinorwa nezvida kuitwa kwauri. Saka vanobva taiwa basa rese rakaitwa pamuchinjikwa ingwani Jesu akati it is finished. Izwi rekuti zvapera kana kuti it is finished rinoreva kuti pane zvapera kuti woutange uzive zvekuita. Mwari waAbhurahama watinodawo kune zvaitwa naAbhurahama achiitira Mwari. Mwari waJosefu akamurangarira kuIjipiti akava mambo. Kune zvakaitwa naJosefu zvinofadza Mwari. Problem yedu ndeyekuti tikangoverenga toti mwoyo Mwari waRuth akazowanikwa zvakare kuBethlehem. Tinangarireiwo baba. Unokanganwa the side rekuita kwaRuth. Unongoona the side rezvakaitirwa Ruth. Ndobva nedanger yeChristianity. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Vana vane zvavaita vachiitira Mwari wavo. Nyangwe vane zvavakaitirwa naMwari wavo. Rangu bhabha rinoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Blessing yako haisi pamisodzi pakudemba. Dai zvaidaro hama dzangu dai vazhinji vasina nhamo. Kune vanhu vanochema, kune vanhu vanodemba, kune vanhu vakaunganirwa nemasituations ekuti ukamutarisa neunonzwa tsitsi. But inda Mwari vasina kuita chipiri kuti uzvanyanya ringatibatsire. Vakatuma Jesu anova shoko rawo. Ani nani anotenda aregere kufa neupenyu husingaperi. Kuda kuti when you ignore his word and trust in tears by crying, you are wasting time. Alright, I'll give you this picture. Vanhu vanoteya tinonzi hanga kana njiva kana shiri kumunda. Vanoisa ratinoti dhibuso. Sinei munoiziva yekuteya shiri. Ikapa pane kachibage. Njiva youya painodya kachibage. Yobva yabatwa netambo. Yobva yachema iri patambo. Zvokusiririsa. Funga kwako tambo inosununguka. Kuti njiva yachema kumana haiti kuzvaro bati. Njiva inofa yachema.
program ndeyekutoti ife. So miteye upenyu yakawanda. But ukaiginowa shoko raMwari, izvozvo hazviregere kukubata. Munhu ane role to play. Takangoudzwa kuti Mwari akanaka anoita zvakati anoita zvakati. Vanhu vofuti vane zvavanofanirwa kuita. Jesu une basa raakaita paKalvari. Akapedza. Tikasiwa tapa platform yekuita zvinhu zvinofadza Mwari. Tears are not enough. That's not where I'm so far warning. One day, Takuchema, wipe your tears, seek knowledge, and apply knowledge. Ofunge life in stubborn shokudaro. Price ye sugar, uchembere. It's no any kubasa. No price ye sugar, kuna minister. Akuna mulitesho bona tako kusako matora ine letora. Ano broker. My principles are business. Business can understand shema price. Awataule mamiriro y'abantu mu mpenyu. Ta kushirika tishuka ile ta dora. Na minister $2 same price tag. Don't you guys honor that minister kudaro. What why because that many conversations akafanana. But it's not the analysis and kuti fananiza. When we obey the word and apply it, for God is just and faithful to redeem you. Uyu Mordecai anakwenda kunochema kuna mambo kuti mambo tudakurawa na Haman. Haman was a man of influence, he had money, he had influence, resources, he had power. Akashinga pakupedza kuvaka pekuraira munhu pasina munhu akamudisturba. Mari yekuvaka yanga iripo. Akainfluence vanhu vese musociety. Signature one yange asara ndeyamambo kuti saina apa ndiuraye munhu wangu. Saka Mordecai akaibuda sei iye ari an ordinary gateman. He was a worshiper of the Almighty God. Mwari vane metsi yavakamurongera yaakagona kushandisa. Paida kuurawa mambo akaenda kuna mambo akaudza mambo information iyoyo zvikanyorwa mubhuku. Then akavhurwa bhuku zvanzi mambo vakavhura pakanyorwa zvaMordecai. Bhaibheri rapo zita rinofanirwa kuwanikwa imomo. Kwete as Joseph or Samson, but as your character. Zvinonzi naMwari ngatiitei zvinofadza Mwari ukazviita uri kukonzera zita rako kunyorwa kuita kuti panouya challenge Mwari haatarise kuchema kwako nyange wachema, anotarisa covenant yaakaita. Zvanzi Moses enda unondiburitsira vanhu nhamo vana veIsraeri. Ndanzwa kuchema kwavo, that was not enough. Ndikarangarira sungano yandakaita naAbraham. There was a covenant despite kuti paine vanhu vari kuchema. Tears are not enough. Zvakafanana nemitambo masports kubhora. Saka uchiona kuti even as a soccer player are so talented, anotsvakirwa coach, which means the gift is not enough. You need somebody with wisdom, with skill, with knowledge to sharpen your gift. Gift is enough. Talent is not enough. So uchiona kune vanhu vari talented mune zvinhu zvavanoita muupenyu but vasiri successful. It's not enough. What I as long as ndine chipo changu pane kule kwanoenda, hakuna kwaunoenda. Why? Because it's not enough. So handi ndarangarira Mordecai nhasi nokuti ndaverenga bhuku rikandiratidza kuti ane zvakanaka zvaakaita akaitirwei, zvikanzi hapana. So chitaimu chahapana ichi manje chinoda vanhu kuti varange vakamira muna Mwari, because iripo period yekuti uchiita zvakanaka muna Mwari but there is nothing to show. Nokuti vasina namatondo nokuseka kuti chechi chakupengesai muri kubatirirwa mari dzese muri kubvisa ikoko muchizoenendai muri kukuwadzwa mahara zvishande. Period iyoyo iripo. But it will not last forever. Why? Because God is so faithful. Mordecai haana kutaudza mambo kuti muri kuurawa. Aseva mambo mangwana kuseni abviswa pageti zagetman atoo chef. Akadzokera kunoita gateman after a good report. Even Joseph, after being anointed by Samuel, akadzokera back to become a shepherd. Akatozotuma kuendesa chingwa kuvakoma na baba wake ari an anointed king, but not yet in the palace. So that period iriko yakuti Joseph aitodza vanhu kuti ndito David
kuti nditone zodza the next king yari kumakwai vanhu vakuiti tsano itai mushi maneta nekufudza makwaya hakuna mambo akadai. He was anointed but not yet in the palace. There was a process yakuti nyangwe zodzo riripo, he was still waiting upon the Lord. I've come to tell you this, trust and wait upon him. He's so faithful. You will not die, you will testify the goodness of the Lord. Mukutendeka kake Mwari inosvika nguva yakuti uchapupura kunaka kwake in the land of the living. Vari kuseka, it's a matter of time. Vari kuseka haisi nyaya. Mordecai haanangoitwa chef overnight. Ataura kuti mambo munoda kuurawa. Mambo vakanyora mubhuku roti pakatora time. Iri a written king, but pasina promotion and favor to him. I've come to tell you this, whatever you are doing is written. Zvakanyorwa muna Mwari. And there will come a time, God's time is the best. Say murumo yakabva promote pamangwana acho kuseni. Nokuti dhera kene promotion. Dona iva dhera aifanirwa kuurawa. Which means Mwari vari kuita counter shoko robva rati, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. Which means the coming of the enemy, why not then the standard to be lifted? Sambudzi wangu wati rakozita bhuku rikavhurwa ririmo here. Mwari vakavhura bhuku rawo vakanzi blessed is the hand that gives. Wonewo uchichema nenhamo. Wofunga here kuti can I skip the scriptures and ignore them to bless you? Hazvigone. Mwari muranda weshoko rake. Zita rako ngariwanikwe mubhuku. Why you fight through the book? Mordecai haana kufaita Haman. The book rakamira on his favor. Baba tinokumirira mune zvaMwari, hasi prophet, hasi bishop. And now we explain. It's good and I respect prophets and bishops, but hear this statement. Mwari variotuma vatatu, Genesis 18. Vakaenda kumba kwaAbhurahamu. Vaine rwendo rwokunonaisa moto kuSodhomu. Vakati vabuda muchivanze chemba yaAbhurahamu. Bhaibhuri rinoti, Mwari vakati handingavanzire Abhurahamu zvatoda kuita muSodhomu. Abhurahamu audzwa, he began to intercede. Zvanzi Mwari ko mukawana vanhu 50 mungapise guta rese nemoto. Mwari vakati aiwa, for the sake of 50 I will spare them. Abhurahamu ndobva apenya musoro ndobva aziva ega kuti 50 havawanike kunotsva munhu. Mwari ko mukawana 40. Abraham ndokuona kuti pa40 kungotaura hangu, but nyaya ndikuda Lot nekuwana kwake. Ndobva adzika kusvika pa10. Abraham is a friend of God, is a prophet of God. Akaintercede on behalf of Sodom in figures. Akati ko mukawana 10. Mwari vakati I'm okay with 10. Vatuma ndokubva vapinda muSodom. Makabuda vanhu 10 here? No. Lot, his wife, nevanasikana vake 4. 6 were missing. Inda Mwari vasina kuti munhu wamwe muprofita anamata kuti 10 takungonhongawo randomly kuti minamato waAbhurahamu tinyatsoudzwa. Abraham, a true prophet of God, akaintercede in terms of figures, but denga raburitsa 10 vakabuda 4. Sei vakaburitsa 4, Abraham ati 10. Vakashayikwa 6 vacho vakabhiyevha se4. Vamwe vese they were against the angels. Only the house of Lot ndo yakaita welcome the angels. Saka chiri kudefenda vanhu haasi mafigures aitwa muintercession, is the character of the people. Saka uchiona pane pamwe pakuti kana muprofita ane power sei akakunamatira zvako hazvichinji. Ende unoona kutochinja chechi zvoregera kuchinja futi. Wopedza vakuti ndakusiya vese havana kana power kuvharana. Jesu ari mwana waMwari aita akaporesa munhu haanga asingazviboste. Aiti kutenda kwako, your faith has made you whole, which means there is a role to play kuti uwane a complete answer. Jesu akati kuti even usina faith unoita zvinhu panapa. Kutenda kwako, which means you have a role to play. Onza muri kunyeperwa kwese kumachechi kwamurikuenda mukauya kwedu hawo kwedu kungopinda cheti Mwari anenge achiita zvinhu kutsvaga mamembers. True gospel empowerment is to teach people to know what to do to receive the blessing. The Matthew 6 verse 6 yet, the God who sees what you do will reward you. Reward is connected to my membership church. It is connected to my action.
Dai wati yeye uya nokuti unopinda chechi yakati dai tese tichipinda iko chechi inotaura vanokomborerwa haiko. Kune vanhu vanokomborerwa muchechi kwete kuti chechi inokodzera vanhu kukomborerwa. No, hakuna chechi ine power. Rangu shoko rinoti there is power in the name of Jesus, not in the church. Dai iriko yekuti ukapinda unokomborerwa daitokutipai kuti sanje tisanganeko vanhu vasimuka. Yese aunofunza kuti ndoinoita kuti unokomborerwa ende unoita research. Kune vanhu vari pamahwani imomo, vamwe vakabuda, vamwe vari kunyara kubuda, vamwe vari kuverengera kubuda ikoko kwaunotopinda. Kungoti pamatestimony ka azana pamatestimony panotsvagwa vanhu vane zvinhu zvaita, hapabvumirwa munhu ane zviri kuramba. Ishuwa kai unoti muchechi imomo pano ane zvisimbu zviri kuramba varimo, but havatenderwe kutaura kuti hama dzangu ndine 10 years hazvisati zvaita. Membership inodzikira, vanotsvaga vane zvinhu zvafire, but the research iri complete. Kune vamwe zvisiri kufire, so now haisi pachechi. Ini pandakafoira O level mukomana aigara panext year 9 Timothy akapasa, akatoita 6 my 2 B's indikaita ma-D. Saka handigone kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Vanga vatori serious, vaitiudza zvinoitisa A indaizviisa kuma-D ndindaizvichinja isa ku-A chikaenda ku-D. Same class, same teacher, same notes. Individual effort matters. Sati chiti ukasangana nemunhu munhu akakuti zviri sei usati zvakaoma, that's a wrong answer. Hautimiririre, zvimiririre ita ndakaomerwa. Why? Because kuno munhu zviri kuita. I need exposure imbofamba woni. Unofunga kuti hausi muno waenda kuseri. Ukaenda kumiru unotakomana ndemunhu hero. Munhu anopaza gomo kuisa imba pamusoro pegomo. Kupaza gomo imari yekuvaka dzimba kana 6 iye anongoisa pachikatapiro kupazawo. Kune munhu ari kudhiraivha imba yemunhu, mota dzimwe dzikufamba navanhu dzimba kaidzi. Kunyange kudai dzimwe mota dzanyorwa mazita imba igona kunyorwa dzimufakosi. Imba hwekufakosi yese inenge yachingodhiraivhwa nemunhu. Mufakosi yadarika, Grenora yadarika, handizvo dzinoita mari, but dzimwe dzacho mota dzitori times 3 imba yekumufakosi. Anenge achitorumba mengi achidhiraivha muno munyika. Why? Hazviomiri munhu wese. Pane zvimwe zvinozikanwa nezvinoitwa nevamwe musituation inorema iyoyo zvavamwe zvichiita. Saka pakudiwa kuti as an individual ona kuti uri kuitei. Kuchema is not enough. Mukachema kuna Mwari, Mwari unoona kuchema kwenyu, unoona misodzi yenyu. Haisi complete answer pakuchema kwako pasituation. You need to know what to do. Pane zvaunofanirwa kuziva woita zvokonzera ma-results. That as Africa or as church, let us learn to respect the results more than effort. Why? Because takatrainwa kuda effort than result. Effort chi kunzwa munhu achiti ndikapinda prayer handibude nozobuda mangwana i-effort. Wabuda mangwana woitei? Hapana, ndozopinda futi. Ende pamberi pevanhu votonzi wakaoma munhu. Unenge wakaoma wakaomerwa vhesi ikawanda kuoma nokuomerwa. Wabuda imomo got 450 rand tiende kumba. 2 hours dry fasting. Why? But I want to teach you effort. Kuresult kune challenge. The pain part of the story that leads to gain. Iyo pain nakati itase munhu anodya fish. Fish haisi safe. Samtona vanodika havapiwe, but inonaka, but haisi safe zvekudaro. Ukaidya zvedzungu tinoswera takugomonewa. Nemanakiro ayo yese inoda discipline baba. Kugona kupatsanura munzwa nenyama. But handisanda munzwa munhu akaramwa kuti because ine minzwa saka handidyi. Anoti aiwa ndoiseparate. That's the same name of principles in life. Learn to separate pain from gain. Kusangorwadziwa neka pain woignore the gain yacho iripo.
Ochema kuti Mwari itai zvinhu, you need to separate the two. Iri vangenda unonzwa rine the pain side of the story. Jesu pachake agere kurudyi rwaBaba. He passed through the cross. Bible not he endured the cross for the sake of the glory after, which means pese pane glory pane a cross to pass by. To be prayed for is not enough. Teach a principle, you know just shit away. Because for that parent, Matimari Kuya, Gorino Nerako, Gorino Nerako, Tilamu from Tara. Raborino Kansi when you beat a Paco. Tima owns a chin. What do you know? What about that? Roll to number one that will take a waste. Well, what's fun? Wakubuda Egypt, my miracles, machine, Jackai Fafara, Kaoma Moyo. Was it not the last miracle? Last miracle on the Ipi. But I am too much. Aka we are saying tomorrow. Banga papa is to Evangelist, Muraya Shao, you are an Israel. Muraya Mapa Rajisapato. So Rufa Rakutanga ku enemy. Wakatanga in the house of Israel. Wakazuraya Mapai, Misero Papato. When I come, I will pass over. Which means it pass over. You picture a loss and the gain together. Loss in the part. Pakura Junjab. Kutubuda Minji, Panika lost carry involved. Kura Jabo. And the Kurama by Evangeli Lakatina K, Kumunanema by 3, 4, 5. I can't go from Kutenda 1. I don't know my pastor. I don't talk my shoe. When I said Vangeli race at any time, I found some ways. Kudanos Babu Chani, what you would have a shadow to quarter. Imagine when I'm family Mike in Moses. Congregation in Israel. Uraya Makwai, you are talking about Mutenga one. What else can I pass on of Unamatando, but I am a party drag, I'm to rock my shoulder. I know Uraya City. Was Arikushiki proper time for proper season? Rinogushiki at any time. But you must know the value of doing what God says. In the Kuchikona na iwenga teacher anoroa, why? Because the Adriwa Madofu area edu kurowa jet. So instead of improve, akutune gere kurowa, nekuverenga one kuwa serious, da improve wrong side, da icheka zuma shoti chini ndo virikita. Kuna da igatira defense kete success. So let's show me some what you know. Also, can I 6? I was supposed to pay. Let's have a gut in the program. Yet, we're not going to go sham, but we don't how defend the future. Now, I defend the case of failure to my gene. Sham, we are going to renga. We're not going to be very no finish Kabanga Mukatu, but now my varik. You know what a precipice? Not a banda, una mapusha, you know every area. I know I farik. When you borrow from Waroleka, what teacher no rover put someone future? You know that we go Shakanaka, Muriago Chekete, Muriago Chekete, Renga, Uchava Baba Mangwan. So Karabakuro, Wim Komana, Namuino Proa Baba, who have a problem. What would you have to be done anyway? Or who was when I know for Shiranya car. That's where no for Shiranya husband. Who knows someone as the bus? Only one quite so. Today, when I went to the Rapuza, when I saw put them there, I was moved what he said. Every story I know you admire in each of it and a successful life, in the pain side of it. Now, when I was studio, I want to go down. People, they celebrate this guy. Wait for Shakati, but I should have a studio. I think it's a little more. In whom we put a number window of a studio. Eh, okay, I'm saying enough ventilation. Zian Mary, I'm going to figure my best. So, where are we? I want to congratulate our musician. Come on, make it you. Joy, you say, I will know in the side. You have a marriage. Marriage is not about responsibility more than entertainment. There's a father who don't family.
kumandonge kwabikwa ma1 azvinakidza zvekudaro. I got married at 20, so I got my brother another time. Take your time. Programs vamoita kamanya zvinoti netsei. Take your time, mature, make a plan. Svanza abda mutanyira udasipa kwameko. Osa brand mfana zveshuwa. Amda kuramba ndipo marindiro unoda kuruswa kwamega zona gules didi. Ngati paunotoona paina gules mamwe ma-hours emarriage dzine mamwe ma-hours. Amene kwa vanokweleta mari kumafesi ake ndokubva aroora. Kore chingopera ngayo yakadiriza ndomsiya ndomutiza. Ndomutiza munhu wakatizisa. Katoke game ndokutiza anaka. Wotizisa munhu ronga mutiza futi. Why? Because unenge wambo reality. Kune zvaasingakudze zvausingamitire nokuti ari kubva mumba kwawo. Kana akugara mumba mako anoitirwa zvaaitirwa ari kwawo iwe mona parodi. Munhu anoda lunch, anoda breakfast, anoda supper, anoda kugadzira musoro. Iwe waisangana naye akaguta. Wobva wakaita sviko ndogara naye munhu akaguta kudhara. Baba angazoda kugutiswa naye with ma1. Pfungwa mdiki soti una madhamu wako so uchipinda tonazi. Unoti wana wana madhamu uri kuya wega wana. Akufambike kune noise. Kana kuti udzokera kumba kwacho unotozwa kuti eish. Chenda sometime. Kuendeke izvezvi. Kune responsibility yakakumirira kuti makazoti kudii nyai. Tsoda svika munhu atorara. There is the pain part of every story. But chingwa the pain part of it yakuda wina Mwari maira. Usashinge kushinga akusiko kune result today. But wakashinga wakamira mushingo, mira wina Mwari. Mordecai success yake kutaregere kurawa na Haman, a man of influence. Haman ayane mali, akawaka mituri, akatoa high in position. Chakaita kutasa kunde Mordecai. Zita rake rakaonekwa rakanyorwa mubhuku na mambo. Hakuna munhu akayatudza mambo kuti Mordecai murangarira kurawa panzamo. Mambo vakashanda nebhuku. Hama dzangu bhuku rinonzi Bible, shoko raMwari rinoshanda. Kana rako zita richiwanikwa imomo. Rako rinowanikwa sei? When you do according to the ways of the Lord will always remember you. Zvipo zvakaunzwa nema-wise men Jesu aberekwa. Hazvisi zvemulocal, vakatobva kune imwe nyika. Why? Because the locals were not happy neinterpretation yepregnancy yaMary. Kungoti ndakuziva murume asitine nhumbu. Vanhu vakati makorokoto uchapiwa nambuya wako. Unotivhara iwewe. Taure murume wakasangana naye but une nhumbu. Uda tikupe makorokoto itaura chitsotsi chakadai. Mwari vakatoziva kuti malocals hajaidze nhumbu. Ine explanation shidi. Veda kutounza vekure. Kuda kuti ma-wise men pavakatounza Faro vakati ayo taona nyeredzi yake. Tiri kunyika kwedu ndoya tiri kutevera. Which means when you do according to the ways of the Lord, even if the locals ignore you, but God is still faithful. Why? Nyika nekuzara kwayo ruoko rwake. Vanhu vakasakugamuchira vari pedyo, Mwari unoshanda nyangwe nevatorwa vari kure. I've seen people from far away vachiminister to my life. Vamwe vasati vandoona even my face. About 6 months ago, I was in Israel. The trip really a bit expensive. It was 2,500 years to end up Israel. Munagabadra for that trip, I based to island. Takato sangana ku Tel Aviv, Israel for the first time with 2009. Takamu vachi. As we broadcast live, I watch by internet. Mwari ndo wa minister kwa I would take my servant for a holiday. Why? Amazita akanyorwa mukuita, because when you serve, the Lord will bless you. He's so faithful. Kuti nditona ne munhu yeta takatosangana ku Tel Aviv ku Israel for the first time, but muna sacrifice about 2,500 process my visa and everything for me to be in Israel. I saw it for my first time in Tel Aviv. Why? Because I will serve the Lord in this place always. Even my locals, the Lord is so faithful. I'm not moved. The Lord is so faithful. Pane panovhurwa bhuku, mambo vakavhura bhuku ndokubva vaona kuti Mordecai ane zvaakaita zvakanaka
asi hana chakanaka chaakaitirwa. Haasi Modhekai achema kuna mambo, but zita rake raonekwa mubhuku. So rinonzi book is the word. Zita rako rinonyorwa sei? By doing what the word says. Asinga ichichi ukapinda kwedu kuri pafu ukabuda yanhingo kana matiwana nhingi zvinoita zvakati. Nyaya dzekuwana mamembers dzakasiyana nenyaya dzekubuilda mamembers. Kuvaka chechi nekuvaka vanhu muchechi zvinhu zvakasiyana. Dai iriko chechi yekuti ukapinda zvako zvinoita dai ndatokuudza watoenda unopinda ikoko. Haiko. Nokuti yese yaunoadmire ine vanhu varimo mafailures in life. Vatobuda kana kuti vachazobuda. Kana kuti vakungopinda but havasi serious nazvo vaneta. Rako zita ngarapiye mubhuku. Rinopiya chinhu zvese zvinorehwa naMwari zvaunofanirwa kuita as a believer ukazviita uri kuregister zita rako in the chronicles of heavens. Panouya challenge Mwari pane pavanovhura. Woona kuti uyu haafanirwe kufa. He must live to proclaim the goodness of the Lord. Nekuda kweizvi zvaakaita izvi. Ariko anonzi Hezekiah, Isaiah 38. Audzwa death sentence na true prophet, quite a fake prophet. But ndomba ndakagona kurespecta kuita kudarika kuprofitwa. Isaiah was a true prophet of God. Asingapotse. Akandoudza munhu kuti gadzirira uri kufa. Ndobva atotendeuka haita zvekundiso. Kumbaudza kuti vakuru gadzirira put your house in order, you are about to die. That says the Lord. Akutoenda kumarei kwacho. Avatsana ndokona kuti ndikatikumbiswa hazvikude. Uyu apotse uyu atotumwa nedenga racho. Chaakaita chii? Baba rinoti wakaenda he faced the war. Akati Mwari rangarirai mafambiro andakaita pamberi penyu. Haana kuti Mwari zivai chechi dzatopinda. Zivaiwo prophet papa vangu vari necovering yavo. Akati Mwari rangarirai inini wacho mafambiro andakaita zvandakabata. Izvozvo zvikabvita prophecy. The same true prophet was embarrassed by God to reverse his prophecy. For the first time Mwari achipandukira muprofita wavo kuti chinja wapota. Taipa haife zvokumhanya. Why? Because tataurirana. Pane payandionesa kuti mudhala ndionewo. Magepa andakakavha. Muprofita wechokwadi akaembarasa kuti hatsano makuchovha 15. Ndonga iye akaunyara madiko mudza kuti hachiprofitwa zvokumhanya. Kambale tine mapfika izvo. Problem yako ndekuti pawakongeenda under prophet wakaita ngo wakadimburwa madza upfugame. Look at the covering of my father. So I understand the things about covering, but here this mystery. Mugetsimani, Jesu akaparidza one sermon 3 times. Mukai munamati, akaenda kadzoka. Mukai munamati, say achirepeat one message 3 times. Ari kungopa nepicture kuti problem inoita vanhu kana vane mukuru ane zodzo, they ignore prayer. Ngonamira mastika oro wristband rako kuti the anointing of my father is here. Ima uzoti na prophet wandonamatawo. Iye wacho akatokupa mvura, iye hana yake. Andotemba Mwari wacho. Akati kuti andiona mvura yandakupa changu chikopu 5 lita yangu. Tora katulita. Hadaro. Jesu wakaparidza one message 3 times. Mukai munamata. Se ari kuparidza one message 3 times. That's the dangerous message to church. Kana vanhu vari under covering of somebody anointed, they ignore prayer. They believe in the covering more than in worshiping and praying to God. So ndobva vauya vanhu vachida kubata Jesu. Varume vese ndobva vati mwanda kutiza. Arikuda kubatwa ndiJesu. Ari kutiza ndiani? Imwe type. Kuda kuti ukasapinda muprayer unomhanya nyaya dzisiri dzako. Unotiza usiri kutsvagwa. Unorarama life yefear. Why? Because Jesu wacho muprayer atogamuchira nyaya yekuenda paCalvary. But Peter nokuti hasi muprayer arikuda kudefenda munhu abvuma kuenda. Anototora bhevha rake kubvisa munzeve. Ari kurwira Jesu, gamba Jesu wacho ati baba ndakuenda nokuti kuda kwenyu. Kuti ukasava neprayer life unofighta pasingafaitwe. Why? Because haunzwe uye hauzive kutaura kwaMwari. Peter ndinzwa ari kudefenda Jesu.
gamba ari kurwisa mission yake nokuti iye muridzi abvuma kuenda paCalvary but wautocheka ende unozati paari kutodefenda kudaro ane era yaari kuita concerning himself not Jesus. Ipi pavakadanwa vakanzi I will make you fishers of men. Fishers of men kuparidzira vanhu vane nzeve. Iye akuitei akubvisa nzeve dzacho urati akutozvimba basa pane kutoparidzira vanhu nzeve uri kufamba uchicheka nzeve dzodzo. Why? Nokuti prayer life yake yanga yaneta. I'm sure my time is done. Mlandina mati vari vatiitire nyasha pabatiro kutendai mazita nekutara kupenyu wedu. Empower us not to do what the word says. Mazita edu ngaawanikwe mukurangarirwa nekuda kwezvatichabata. Tisimbisei tigonesei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. I'm sorry tomorrow I'm not around. The conference kwamutare, so I'll be back here on Monday. Mwari wakuropafadzei, ufambe munyasha murugare, Mwari wakuchengetei. We'll meet again same time this place on Monday. Bye bye. God bless you. Listen. Yeah, a long time. God bless you.